Maita henyu madikani tinokutendai nekuti sarudza nguva nemisi kuti titandadzane tiri muchirongwa maichisambashow. Muchirongwa mutinotaura zvinobata upenyu, zvinobata magetsi. Nhasi tine nyaya yandinoziva iri kukunetsai neiri kutinetsa, asi regai ndirege kutaura zvakawanda itseketudzwe. Asati tapa mukana uno wekuti vadare vedu vazvisume kwatiri, regai tipe kutenda kwakaperera kuministry yedu yeindustry and commerce yatipa chikuva ichochi chekuti aiwa nyaya iri kunetsa iyi ngaikurukurwei. Tinovatenda, ngatimbovauchirirai maoko. Mukana uno ndakupa vadare vedu kuti vatiudze zita ravo nekuti vanoshandepi. Ndotanga nemuroora ari kunze. Ini ndinoitwa Muzvare Mesi Marere. Ndinoshanda ndiri mubazi rehurumende ramabva kunzwa kutaurwa Ministry of Industry and Commerce. Tichishanda tichiongorora zvikero zvinopima zvinhu nezvinopimwa zvacho. Tinokutendai neuvepo, zvimwe zvese muchazvikurukura taakufamba munzira yedu. Tinotenda. Right, vadiwa vatari nevateereri, ini zita rangu ndoitwa Kuda Kwashe Mudereri. Ndabva kubazi rehurumende rinonzi Consumer Protection Commission, riri bazi rinoona zvekuti vatengi vasambunyikidzwe pavanenge vachitenga. Tatenda. Tinokutendai neuvepo. Mazvita zvenyu amaichisamba. Ini ndinoitwa Amai Magade netai Lois. Ndinobatawo ndiri kubazi iroro rimwe chete rehurumende rinoona nezvinogadzirwa mumafactory nekutengeserana zvinhu izvozvo tiri muno mukati menyika yedu ino. Mazvita henyu. Tinokutendai neuvepo. Ongororo netsvakiridzo iri kurakidza kuti zvinhu zvaita manyama amira nerongo. Mhimo dzamanga muchataura dziya mhimo, akusisina mhimo dzechokwadi. Unoya ne-kg, kune kg hombe, kogoita kg diki, kugoita kg iri pakati nepakati, kugoita sei. Zvimwe zvacho zvinhu hazvisi kunyatsonzwisisika, asi tinoda kuti vaparure nyaya, vanyatsoitseketudza. Mukwasha, zvakoshei kuti titaure nyaya iyoyi pari zvino. Zvakoshei. Right, tinotenda maichisamba. Ndoda kungotora mukana uno kutaura kuti hurumende yedu yeSecond Republic yakatitira zvakanaka. Vakaunza mutemo unonzi Consumer Protection Act chapter 1444. Mutemo iwoyo wakadzikwa muna 2019. Toti mutemo uyu wakadzikirwei? Hurumende yanga yaona kuti vanhu pavari kutenga vari kushungurudzwa, vatengi vedu mumashopu vari kumbunyikidzwa, kuri kuitika zvakawanda, kubirwa. Maisamba wataura nyaya yehuremu kuti unoona 2 kg yakanyorwa kunzi 2 kg apo i1 kg. Izvo anoda kutaura kuzvema zvohuremu nokuti ndine hama yangu vabva kubazi racho vave nyanzvi chadzo tinoshanda tese, asi isusu tati tauya zvino mutsindo, tauya nemazino kuti aiwaka vatengi vedu toda kuti mutenge makasununguka, musingabirwe pamunenge muchitenga. Saka nyaya iyi painotaurwa mukano wokuti tizivise mugari wese womuZimbabwe kuti aiwa pane kwako kwekuchemera, hakusisiri kungotaura chete kuti mune kodzero, asi hurumende yakuisirai bazi renyu rinonzi Consumer Protection Commission kuti kana maita zvichemo muuye muzochema tizokubatsirai tiri pano maichisamba. Makukutu echenjedzo. Hanzi kurikoko kunotaura, kuriko kwekuti unoteererwa. Hapana nokuti munoziva kuti kuno kumwe kutaura kwokungotaura semunhu asina kumbotaurawo. Asi hanzi kuno kwaunogogodza uchinzwika. Ndiri kuuya pana Amai Magade. Tiri kuona kuti zvinhu zvizhinji munyika yedu kuno kwakunge kubhini, kwakunge kudurunuru kwekurasira zvinhu. Kune dzimwe nzvimbo ine tuzvitoro kuri kutengeswa zvinhu zvisingambobvira. Zvimwe zvacho zvinotopa vanhu kuti varware, zvimwe zvacho zvinoshungurudza zvabva kutaurwa nemukwasha uyu. Asi taona kuti pane nguva kapa mukwasha wataura kuti mazina aya akaiswa 2019, iye zvino maaveza zvakadii, nekuti kana ari a2019 vanhu vakuwara kurumwa. Ndinotenda amaichisamba. Ichokwadi mutemo takauisa sehurumende mugore ra2019. Ndo mutemo wakabara mwana wedu ushu anonzi Consumer Protection Commission. Ndivo vanodzifambira nyaya dzekodzero dzevatengi.
asi kutanga kushanda kwavo kubva zvaiswa mutemo vakazotanga kushanda 2022 vachitangawo kuzviumba kuona kuti secommission kwave nemukuru wayo here watingati chief executive officer anotungamirira, kwava vanoshanda vari pasi pake vangani, vane maofisi here, vane pekugara here, zvinhu zvakatora nguva. Asi pataveriye zvino amaichisamba mutemo tauveza, vaakushanda, vaakudzimhanyira nyaya dzacho, vaakutopinda. Changosara ndechekuti vapinde mumaprovinsi, vakatanga nemumaguta, neguta rino reHarare zvikuru sei kunyanya, vakapinda muBuruwayo. Iye zvinoda kuda kuti vapinde manje kumaprovinsi ese kuti vanyatsobata nemazvo, nokuti vanofanira kusvika padunga munhu. Mashoko makukutu ari kutaurwa. Vadiwa tariri nevateereri, munoziva kuti zvivimbiso zvinoitwa pachikuva chino ndezvechokwadi. Musatambi hukoyoyi. Ndiri kuuya kuna Muzvare. Isusu takamirira kodzero dzevatengi. Tinodzivirira vatengi kuti pamunotenga zvinhu zvinotengeswa zvatanga zvapimwa pachipimo, naicho chipimo chacho chive chakakodzera, chataongorora kuti ichi chakuita kuti chishandiswe, zvinova zvisingazoite kuti vanhu vabirwe, kuti munhu wese anenge achiwana zvakakodzera nemari yaanenge abvisa, kutengeserana kuve kwakaenderana pasina anobirwa. Ndizvozvo mashoko akanaka ari kutaurwa kuti tiri kuchengetedzana kuti tisabirwe, asi munoziva kuti zvinhu zvakakosha, zvinhu zvine upenyu hwazvinogara musherufu, zvine upenyu hwazvinofanira kunge zviripo. Munombozvitarisa here vadiwa tariri kuti zvamatora izvi zvakanzi zvakanaka kusvika rini? Dheti racho rekuti hazvichashanda makamboritarisa here? Zvese izvozvo vauya kuzotseketedza. Ndinoziva kuti kwauya makurukota akasiyana siyana ari pano, vachabatsira, vachataura kuti indabva kwakati, ndinoti zvakati. Ngatimbosanganai muchikamu chinotevera. Vadikani, tasvika muchikamu chechipiri tiri muchirongwa maichisambashow, umo matiri kutarisa nekuchengetedzeka kwevanhu pakutenga, pakusambunikidzwa, pakusaita zvinhu zvausingade kuti zvinondaigodine. Handitika mubvunzo wangu ndewekuti isu vanhu vacho tiri kubiriridzwa, tinokwanisa kuzviziva sei? Nekuti zvinganetse kumba tinenge tisino zvipimo, kuti ndatenga upfu ndonozviziva sei ndakumba kuti upfu hwanga huri 9.5 kg instead of 10 kg. Ndizvozvo wenyu wakanaka. Kana mangobvunza mubvunzo wenyu tinoibata tozochisarudza vanopindura mubvunzo nai. Tinokutendai mubvunzo unobatika. Ndouya pamuri. Ndinotenda maichisamba. Inini ndabva kuInsurance and Pensions Commission, zita ndichinzi Lloyd Gumbo. Tiripo kukoshesa kodzero. Gumbo nanda kushayaka nemudzipa nyota. Tiripo kukoshesa kodzero dzevanotenga zvemainsurance nezvemapension. Ndinotenda. Ndizvozvo tinozvitenda zvikuru. Ndiani angapindure mubvunzo wabvunzwa uyu kuti isusu tinongoriwo vadyi, tinongoriwo vatengi, tasvika kumba takutoshamisa, vana vanenge vakutotaura kunzi mamuchitambisa upfimi, aka kasaga kakurumidza kuperaka. Ndiani kwanga upindure uyu? Kuti muzive kuti upfu hwamatengawo kana ingava sauti kana shuga kuti zviri correct here. Pari zvino tiri kufamba tichicheka kuti kutarisa nekuongorora kuti kana upfu hwakanyorwa chipimo ichi chekuti hune 10 kana kuti taura zvenyu kuti 5 kg vanoiziva. Okay. Kuti wakanzi 10 kg kana kuti 20 kg tinotopima kuona kuti zviri correct here, either zviri mushopu imomo kana kuti kwazvagadzirwa. Saka tinokuvimbisai kuti tiri kufamba tichiongorora zvose izvozvo nekuti chichemo takachinzwa. Ndizvozvo, asi ongororo netsvakiridzo iri kurakidza zvakare kuti vazhinji vari mumabhizimisi eukopo iwaya havana kana gwaro, havasi registered kana tikabaka chirungu. Muri kuzviona sei? Ndiye nangatibatsire mai Magana. Hongu,
mazita enyu. Ndisati ndasvika pakupindura mubvunzo iwoyo wamataura amai, ndiri kuda kuti nditsinidzire zvataurwa nemuzvari Marere. Zvinogona kutora kunetsa kuti munhu asina chikero kumba atenga pakiti rake rehupfu ondosvika kumba oti ndoda kunyatsoona kuti zvakamira sei, asi kuti isu sehurumende tiri kuedza kupagadzirisa kubva kumavambo. Zvambotaura, tiri kuedza kupagadzirisa kubva kumavambo. Tiri kufamba tichirovedzera kunana muzvina bhizinisi ivavo kuti vasaramba vachizvipama, vasazviita, kuitira kuti iwe kana watenga hupfu hwako unongotenga uchizoti ndatenga hupfu hwangu une makg akanyorwa papepa ndo aripo. Imi semunhu atenga, musi wawatenga zvingakuomera kuti wosvika kumba unoona kuti saka ndoona kuti zvishwa 5 kg here kana kuti ndabiririrwa. Asi tiri kuedza kuzvigadzirisa yatiri kuti consumer awareness and education. Ndizvo saka tiri kushambadza pachikuva chino, nekuti kana tiri pachikuva chino tiri kumugodhi, tiri kunyika yese. Vari kuAmerika vanotiona, vari kwakati vanotiona, vari muno kupi kupi. Saka zviri kushambadzwa kuti hekani waro vhurwai maziso. Mai Makwenje. Ndafara nekuona vauyi vauya kuzotitsigira nekutiudza, nokuti ndakatambura Marimwesuro maisamba. Ndataura chokwadi pamberi paMwari. Ndakatambura mutauni umu ndichitsvaga kampani imwe inogadzira hupfu yandiri kuziva kuti ndiwo wakakwana. Nokuti umwe wacho ndakuuziva, handine vana, ndakuuziva kuti uyu ukabika nekampani unoringana kusvika nguva yakati, wekampani hauchabika oro kaviri. Ndakarwadziwa. Saka nhasi ndafara kuti shuwa muri kuzvitarisisa here kana zvakabva 2022 zvatinonokera nokuti tiri kurwadziwa. Handimukona ndakatambura Marimwesuro. Kozoti iyo nyaya yekupiwa chenji yezvinhu zvausingade, aiwa yanyanya. Vari kupa reza munhu asina ndebvu anobuda here? Yanyanya iri kutirwadza nokuti pamwe ikachenji kaka ndachida kushandisa zvimwe zvinhu ndakupiwa mabhisiketsi ina handisi kumadai. Saka zviri kurwadza. Mashoko makuku tiregai tumira pane mukwacha ari patizo nambuya. Okay. Taurai baba tozenda. Ini mubvunzo wangu wakanangana neve vari pakati mukoma wangu kuti mutemo wenyu weConsumer Protection Act unogumira kune zvekudya here chete. Nekuti dambudziko iroro tasanganawo naro kune zvekupfeka. Unotengeserwa chinhu chekuti unonyatsa kuona kuti ichi hachisiri original. Saka mutemo wenyu uri kugumira kune zvekudya here kana kuti unoextenda kune zvekupfeka, nekuti tiri maconsumer tisu tinotenga. Zviri kufamba sei? Nokuti munhu ari kungofunga kuti kana akada kunyora kuti Mai Makwinja rice kana kuti Maichisamba rice, izvo zvisirizvo zviri kufamba sei? Taurai henyu. Right, tinotenda Maichisamba. Ndoda kutenda mukoma wangu vataura, nokuti nyaya idzi tiri kudzitseketudza. Ivava. Ndifata haiwa tinozwa kufara chaizvo fata kuti nyaya yamataura imaita zvakanaka, nokuti mutemo uyu unotaura iwo kuti hautarise zvikafu chete chese. Zvinongodiwa chete nezvekuti pakaita kakutengeserana here, pakangoita pakakutengeserana, muchirungu vanoti goods or service. Saka zvese zvamangoita zvinokutengeserana mutemo uyu uripo. Asi ndinongotaura kuti mukaona magadzirirwo akaitwa mutemo uyu une zvawakaita kuti zvakati hazvibvumidzwe nenyaya yamabvunzo ayi zvitoripo patinoti pasection 10 inototaura kuti zvinhu zvinofanira kutengeserwa vanhu zvinofanira kunge zviri zvinhu kwazvo. Saka imi mukaona kuti chinhu chamatengeserwa ichi hamusi kugutsikana nacho, mutemo unobva kuti mune kodzero yekumhangara kukomisheni kuti chinhu chandatengeserwa chachipo. Asi zvatinoita zvinotaura mutemo unoti imi mukaona kuti hamuna kugutsikana, kodzero yenyu yekutanga ndeyekuti munofanira kutanga mataura namuzvina chitoro kuti aiwa ina ndada kugutsikana, ndoda kudzorera nokuti chinhu ichi hachisiri icho chaicho ndinofanira kunge ndichitenga. Asi mukaona munhu iyeye asina kukupai zvamuri kuda zvisina kuti hamuna kugutsikana, makuchituya kwatiri manje. Asi kana muchinge mauya kwatiri, zvatinoita tine zvinhu zviviri zvatinoita. Chekutanga tinoti, nokuti pane section 42 inotaura kuti munhu wese ane kodzero yekuti kana asina kugutsikana nechinhu chaari kuda anofanira kuchidzorera. Saka tinoda kuti iwewe dzorera munhu mari yako nokuti zviri pamutemo. Tapedza izvozvo taakumusunga zvakare. Nokuti mukaona mutemo uyu zvawakaita, tinongotaura hangu kuti tivatara ana muzvinabhisi vachinzwa kuti unoti munhu anenge apara mhosva idzodzo tinomubhadharisa fine, handitika mutongo wakaomarara. Asi unobva wati zvakare
anogona kuiswa kuchitorongo, asi tiri kuti aiwa zvakasvenyika tati tasvika ikoko iri kukandana ana muzvinabvisa edu muchitorongo, asi kuti mutemo unotaura izvozvo, asi kuti nguva ino toda kuti taite sei tivadzidzise. Saka zvamataura zvakanaka, zvese izvozvo hazvisi kubvumidzwa nemutemo. Anenge angoona kuti idhirezi rawatenga, ibhutsu yawatenga, chii chawatenga, kana kuti ibvudzi remusoro rawatenga, waona kuti apa ndabiridzirwa, uya kwatiri nemvumo yamaichisamba togona kusiya kana nhamba dzedu. Asi ongororo netsvakiridzo tichazvitaura muchikamu chinotevera iri kurakidza kuti vamwana muzvina bhizinesi vane hasha. Kuti umutarise ukamutarisa kudai kana kuti uchitaura kuti zvakadai muchazotibatsira unoita sei? Hazvisi nyore here kungotanga kumhangara muchienda nenyika ikoko. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Vadikani vamwe vanoti kujutwa, tinonzwa kati tinombokopo zvinotaurwa nevana vedu vechidika. Pane kwamakambojutwa here? Muri kuzviona here zvinhu izvi? Regai ndimboye pane mukwasha wangu. Maita maichisamba ini zita ndinonzi Philemon Chereni, ndinobva kuConsumer Council of Zimbabwe. Ichokwadi ndakambojutwawo. Zvitoro zvikuru izvi masondo maviri apfuura ndakapinda ndichitsvaga mbatatisi. Ndina vadzimai vakati ayakanaka ayakadii, ndikati aiwa akanaka asi ngatimbodhimanda kuti vaise pasikero. Yaizi 10 kg. Shuwa takaitirana nharo, mbatatisi ndobva dzaiswa pasikero. Maichisamba yakabuda iri 9.6 kgs. Ndokujutwa kwatiri kuitwa sevatengi. Ndizvozvo mashoko makukuti umbowo usina kugomberedzerwa. Ndiri kuya pamuri mukwasha. Handiri muri kuzoona zvinoitika. Vanongokubirai mbichana. Rwizi runozara kane tumvura tushomanana. Ndiri kuya kwamuri. Ndinotenda nyaya yemudare tiri kuinzwa. As the office Minister of State for Provincial Affairs, zvinhu izvi tinazvo tiri kuzviona, and those government departments dziripo paground trying to implement their mandate. Manje vakomana avo vamuri kuona vese vari seri kwenyika, chirungu chose vanonobvisa. Chose chinonobviswa zvinomuita kunge hamuna kunyatsoti jiko. Imi bingotaurai maofisi enye hurumende ndezvamunoda kutaura. Tobva tafamba nekuti chiringazuva chiya chiri kutomhanya, it's a very short hour. Tinotenda bazi rehurumende rakamiririra mukuru weZimbabwe muno muprovinsi ndo riri kuti zvinhu zvese zviri kutaurika zvine madepartments akapiwa mastatutes acho nemamandates avo avari kuita. Ndinotenda nechirongwa chenyu, asi ndoda kutora uno mukanwa wekuti ndizivise dare rino kuti iyi nyaya iyi yokubira kana kuti tiri kubirwa nemabusiness operators kana vanhu vanoita zvemabhizimusi zviri kuonekwa nehurumende, asi hurumende yazviona yakauya nechirongwa chekuti tine population and housing census, handiti? Asi now pane chirongwa chatiri kuti economic census. Toda kumboona kuti iwewe uri kuita nezvei, uri papi. That exercise is going on right now. Yokuti zive pauri. Kana mabazi ese hurumende akasetwaya akuuya achiimplement, ari kuziva kuti iwe hauna kuregister, tokuasisa sei, handiti? Kuti uregister. Iwe wakaregister, sei usiri kukomplaya kwakati. Saka hurumende iripo pakubatsira kuti zvinhu zvese zvive normal. Tifare tese. Mashoko makukuti vauchire maoko. Muchidimbu vari kuti hurumende ine hanya iri kutarisa zvese zvatinenge tichiitirana izvozvo yekuti zviri kuitwa nemazvo here, zviri kutseketudzwa here. Ndo pauri muroro wechidiki. Tinotenda maichisamba. Ini ndiri kuda kutsigira panyaya yekujutwa izvi. Pakujutwa tiri kujutwa zvimwe zvinhu zvatiri kuzopedzisira tatenga zvimwe zvinhu zviri kuzotikonzeresa matambudziko. Ini semazuva apera aya ndakajutwa iri panyaya yehupfu chaiwo. Ndaida kutenga iri rora mill, asi ndakumba ndakaona kuti iri fine dish.
asi unenge waenda kwana chiremba pamwe nedambudziko remudumbu akudza kuti uri kufanira kunge uchidya rolamiro, dambudziko rauinaro iri. Saka mamwe matambudziko atiri kusangana nawo pakujutwa kuti tiri kutenga zvinhu zvisiri izvo zvatinenge tichida kutenga. Ndizvozvo ndozvanga zviri kutaurwa panapa vauchirema uko. Ndozvavanga vari kutaura kuti iyo inyaya iyi yakuzoita nyaya yakare. Yakuzoita nyaya yakare izvo tiri kutoyambuka rwizi. Ndoziva kuti une mubvunzo. Ndotenda maichisamba. Taita dambudziko ndofara kuti vanoona nezveMudyandigere neinsurance vari pano. Pamwe pacho vabereki nanasekuru vedu vari kupiwa mari dzisisashande nevanoona neizvi. Matanho api amuri kutora kuti zvinhu izvi zvisave zvichiitika kuti mari inopiwa nasekuru vedu iwanikewo ichitengawo zvimwe zvinhu kana kudzokera kumusha nebhazi ipai vagumbo nokuti dzese nyaya dziri mudariro nai kuti kamari kaye kanoita kadiki kanozoita kadiki seiko nekuti ongorori netsvakiridzo inoratidza kuti nokuti munhu weseka haachaziva chatinotaura kuti mudyandigere sekuziya kwangu unombokandawo kaiweweka uchikandirwawo kamweka munhu asina achaakakanda anenge achiti kopenjeni yangu ndagara stereki pano kubvira keresi asati azvarwa zvinofamba sei vagumbo. Ndinotenda maichisamba, tinotenda nemubvunzo. Saka zviri kuitika kuti mari inge ichizoshaya simba rekutenga zviri kutaurwa kazhinji zvinokonzerwa neinonzi inflation. Saka isusu tiri kubatana nemamwe mapazi akasiyana siyana kuti tigadzirise nyaya iyoyo yekuti mari isashaya simba. Nekuti chinoitika ndechekuti kana inini mudyandigere wangu uri $200 uchikwanisa nhasi uchikwanisa kutenga hupfu 10 kg, kana paka mari ikashaya simba mwedzi unouya inogona kuti tinenge singachakwanisa kutenga 10 kg iya. Saka isusu tiri kubatana nemamwe mapazi akasiyana siyana ehurumende kusanganisira maministry kuti tigadzirise ipapo panoita kuti mari ishaye simba kumunywa kwemari kuti kana tangogadzirisa ipapo mari ichawana simba. Asi tiri kuitawo zvakare kuti panenge panonzi zvinhu zvakatengwa nevemapenjeni kana kuri kuti zviri kuunza mari pamwe imari yekunze, takaisa mutemo wekuti mari iyoyo ngaisvikewo kuvanhu varidzi vayo, isaperera kune vanoona nezvekubata mari yacho, asi isvike kune vari pamudyandigere wacho vange vachiiwanawo. Mashoko akanaka, mashoko makuru kuti vauchirire maoko. Ndiri kuona ana ofisa vari pano vanhu vemutemo kava avatambise mukangoita zvemanga dzinoswera dzachena nai ko wana ofisa zvinhu izvi muri kuvaita sei vana? Notanzwa kuti kuri kubirirwana, kuri kuitwa ukopo munoitei? Nokuti isusu tichakura taiti tikaona heti iyo waita unge uchagara pasi yaityisa, taitofunga kuti kana mapurisa haadye haaite sei, noti kana mapurisa aiti akapinda kana muchitoro chinodyiwa cheche vaitopiwa kuseri. Saka taingofunga kuti havadyi vanongotadza mutemo chete. Zviri kufamba here ofisa? Ndinofara zvangu ofisa, makadimi tiripo. Ini ndinonzi Inspector Dzova, ndiri officer in charge press and public relations ku Police General Headquarters, ndichishanda ndiri muofisi ya Commissioner Nyati. Ndoda kutenda nechirongwa chakanaka kudai. Isu semapurisa eZimbabwe Republic Police tiripo kunge tichisenza nemama stakeholders avari kukotera chirongwa chedu pamberi kudzivirira kuparwa kwemhosva. Isu hatisenze tiri tega, ndo mastakeholders atinosenza nawo. Saka ndoda kutenda zvikurusa. Isu semapurisa tinongotambira nyaya dzese zvikuru sei dziri kukurukurwa mukati mechirongwa chino. Maofisi edu maichisamba haavharwe, makizi acho hatitoziva kuti ari kupi. Takavhura 24/7. Munhu anenge asangana nedambudziko rakadaro rekuti ndafunga kuti zvichakufadzai kuti avarari vakakumirirai. Avo vanenge vasangana nematambudziko mukutenga kwavanenge vachiita kana kunge vasina kugutsikana, isu tinongotambira zvichemo zvese tozozviendesa kurelevant government department. Uyezve tine nhamba dzekuti munokwanisa kutibata
ngapave even namba dzacho dziri kutofamba vadiwa vatariri nevatereridzo tadzisa pachivhitivhiti taurai yenyu vanokwanisa kutibata ipapo vofona mapurisa anowanikwa ari kusvika achivabatsira panzvimbo dzavanenge vari. Ndizvozvo mashoko makukutu. Hapana chakanaka sekudzivirirwa, hapana chakanaka sekuwana kwokupotera. Ndiri kudzoka kuchikuva chedu. Ngatisangane muchikamu chinotevera.